ndiye wakadona akapinda ngegongo. Ndakaenda kuchipatara hapana kupedza 3 days ndakadati sarai. Ndakati Nashe gonzo rakabva nemakona. Vadiva vatereri, Kunashe Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Zvisa zvezvokwadi ndikanyemba chabatwa nemhosva Mwari batsirwa mukudzaizvo musoro changani ndine nhau yaita kuti ndisvike kuno zvinira kuno madiwa paita marufu akatungidzana Mumba, vana vakapera kufa. Saka ndaiya ndichisa kunembeera saka urungoti pano naapa wabudirwa itaura akati endai kwamambo ndiko ndichataura zvinhu zvandiri kuda, endai kwamambo. Iyeye uyo ndiye urikubudirwa, ndio chigumisirwa changu. Saka ndiye wakandipusha kuti ndiye pano uri kuramba achingobudirwa iti endai kwamambo, mambo ndiye uchapedza zvese. Gauya. Kashiga pamama, pamama. Shika pa mambo ndakataura nditi vakamwedona kwachitanga unganai vakaramba kuungana maunganare hapano tiri pano pa mambo. ndaiona nayange kudai wakafa wakatedzana. Tinotengera kuwakuru wacho. Tinodze ndiana anaziwana nyaladiwa ndimai ndati ndiana anaziwana mwadiwa ndimai wangu. Uriyo kuHarare, masoko unawo? Musina kuungana zvandakataura. Takabvira kukutaurirai kuti hazvisi hatiota kuri munhu uba, soko unaro haana kuda kuuya. Ndakataura ndichiti vakandiuraya ndisina mhaka nemhosva dzandakapara, uyezve handisoka mwadiwa, ndiroka maboreke. Uyezve makaisa hedhi yangu kuita zvekuradzika, handina hedhi kaini. Uyezve akandiswokesa ndikafa ndakaswoka. Taurai zvizike vanhu vese vazwe. Uyezve akandiswokesa ndikafa ndakaswoka.
Ndiani iyeye? Vanhu vacho vakaata ndosaka ndatiunganayi. Wangotaurwa tiri pabvute ramambo Mutasa. Mambo azwe taurai zvingozika tiri pamambo so. Ndati ndine mauti. Wa sisi wacho. Mauti mwadiwa, sisi wacho. Ndine mauti mwadiwa. Ndakarwara. Yinzi ndiri kurwara nechirwere chekenza. Ndarwara ndiri kurwara nechirwere chekenza. Kaisana anoya achinditora. Aya achinditora tikaenda kumba kwake. Ndabva kumba kwake tikaenda pamba. Ndabva pamba ndobva ndadonha. Ndikapindwa negonzo muhembe. Sisi wacho ndiye wakadona akapindwa negonzo muhembe. Ndakaenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara. Hapana kupedza 3 days. Ndobva ndatisarayi. Ndobva tinashe. Gonzo rakabveni. Gonzo rakabva kwarakabva. Rakabva nepakona peimba. gonzo rakangooneka ramuroko. Ndobva vanhu vandataura tichiti ndapindwa negonzo muhembe. Vanhu vakandikumura hembe dzese. Gonzo rakabva rabuda richitiza varadzokera kwavanga rabva. Wanga aripo ndimai wemwana iyeye uyo wakagarapo. Ndiyo wanga uri wairi gonzo riva rabuda muroko. Ina ndiri kumba. Ndizozwa zvautsanangurozi mabuda gonzo muroko. Uyo achibva arwara aibva aendeswa kumusika. Ndobva ndafa udaro. Tinashe akaenda nehembe dzangu kuchipatara. Ndobva vatora hembe dzangu vavaenda kunodzigadzira. Vakadzi vashayikwa hembe. Vashayikwa hembe vavagara-gara. Vavangoti hembe dzawanikwa. Pane mwana wakaenda kuhosipitari nehembe dzazingadziuye. Saka zadarozvo pakanga pafa munhu kukazi hakuna hembe ngadziuye dzimwe. Mufi wakagumisira kufa musikana ndiye wakati handiendi nehembe hembe idzo ndakaunza dziri kupi. Wachibva watonga naye kuenda ndiri kumba hembe dziya dzibva dzazowanikwa. Zviri kuitika kuHarare. Ndobva zvadaro. Ndobva zvanzi vanhu chiendai kumusha. Vakauya kumusha vakarara. Mangwana makuseni kwakona munhu asina ziso. Wauya kumba Pamusoro changa ndinedo. Pamusoro. Pane mundobvunza. Apa chiri kukonzeresa chakakonzeresa ihembe here kana kuti gonzo nekuti zvinhu zviri zvimwe. ini Kufamba negonzo rakapinda. Apa kufa kwemunhu hatisi kuziva wakapindwa ngegonzo muhembe ndipo akabva angorwara achibva aenda kuhosipitari. Saka gonzo rakapinda muhembe apa. Gonzo rakapinda muhembe Rakaruma here kana pane. handisi kuziva Harina iye. kuruma. Rakangoita zvokupinda. Kukumurwa hembe. Gonzo varabuda richitiza. Saka gonzo harina zvarakaita. Saka harina zvarakaita. Ndobva vaenda kumusha. Vakuisa body view. Wakuona munhu asina ziso. Wakati tashaisha kuona. Mota ngaimiswe. Kwakutarisa. Kwakuona ichokwadi. Munhu hana ziso. Wakwangadiwa nevekochidzanga. Vakazvinyarira. Inini ndakamisa Handizvo rapiri. Rimwe gore. Papafa mumwe fanira madiwa. Akangoti arwara. Munhu anodzi achievement ari kupiko. uyu paakayeyo Ati. achievement hapo haana kuuya. Toda kutsanangurira mambo aone nyaya yacho mamiriro yakaita. Handataura tichiti unganai vanhu vataura nhaurwa dzavo. Achievement. Ndiye ari kuziva zvakatiita. Ndiye mukadzi wemufi uyu uri kutaurwa kuzi Fanuel. Anga ari ndiye mukadzi wacho wemuchato. Zvudaro. Achievement. Akaenda kumwanga. Aenda kumwanga. Ndobva ndipa chikafu changa chiine mushonga. Ndobva ndatanga kupurisa ura hwese hwanga huri mudumbu. Ndikaenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara.
dati kubatsire sei? Ndikutaura nditi unganoendi vaudza nhau rwadzende daiba nhamo yakakura kusina mumwe zvaakauya vakamwadiwa kana vakachidhanga. Dati uda kuti inini ndikubatsire sei? Ndoda kuti vaungane. Wobva wadii waungana? Nditaure nhaurwa dzangu uyezve nditaure zvavanofanira kuita. Iwe hausuda kuripa? Ini kuripa kwandinoda kuripwa hakuperi. Hakuperi sei? Taurai mambo azwe Wakasheketsa ndiani kwani machira aida kuita n'anga. mutaure zita rake kana ari pano kana ndirini kana ndirani vamati iwewe Muna vakadzitengera yari kupiko? Ndiri pano. Namashura. Machira ari kupiko? Ndakarasa. Hamutauri zvokuti makarasa umwanga hamaida kuita nanhasi muchinahoga. Handina unganga, handina kana njira kumba kwangu. Ndakaenda kwandakaenda vana vachiti mukoma panero akataura kuti hatidi mudzimu mukati memusha uno. Ndibva ndamuka kusini kataura amai. Hamuti ndakarasa, makarasa muinani? Ndakarasa ndiri ndega. Sei ndega? Mama muzotora muri mega kuti? Zita Charles Madiwa. Saka mama muzotora muri mega kuti? Ayo ndakatotengerwa namukoma. Makatengerwa namukoma uyu? Ndakatengerwa namukoma James. Upi alipi James? Akafa. Akakutengerei muri 2 achiti ndezvei? Tatiri family mumba medu. Ndiwo vakabvisa mari kubvanotengera machira ino. Saka imi muchakazoti muzorase chii mamuzvitenga muzvino? Mukoma akanditaura kuti handisi kuda munhu anobudirwa muno mukoma fanira. Iwewe akakutengera ndiani? Ndiwo ana mukoma wangu nababa wangu nyakufa. Saka iwo ngakutengera kuti muite hii nazvo? Zvazvine basa zvazvizochengeta musha. Saka musha uchadochengetwa? Miromo yanga itaurwa nevanhu vandiyanga ashata. Miromo haina basa because chakati miromo iiteka ndechekuti hamunotaurawo kuti zvinhu zvamuri kungoita ndezvino. Machira ndei? Dai makatanga kuti musitengerana machira maifanira kunge makataura mhuri kuti takutenga machira kuchengeta musha nenyaya yakati yakati yakati. Hamuzviita ndosaka mhuri yakazviramba. Changamira inini ndakabva kuhondo ndine jira rangu black and white. Blue ni white. Ranga riri. Ranga riri mumusha. Saka iro riri kumacha. Ndakarasa zvese. Iro. Namai. Nditaura chokwadi. Panyatande babridge. Wangoende machira wakabva nawo kuhondo. Ndeamwe. Ndobva usika bva watengerwa mufuti namukoma James. Nababa wese. Ndeamwe. Saka unototi wanga nemidzimu 2 pauriyo? Ayo ndakatotengerwa machira. Izwa. Wanga ine midzimu 2 pamunhu 1. Ndozorutaura. Ndandina sekondiri. Ungande sekondiri? Ko uyo wanga ine hondo ndiani? Ndiwa. Saka pawadzoka wobva wachidima. Wane mumusha. Imi mbuya chimbonyarara yamuti imi makapera handi mune machira baya. Asi munoziva nezvekuita nemachira zvo. Saka chimbomira iwe makapa wacho atauri. Handingati iye makapa makamupire kana maizviziva makadi kuzvitora. Kutora kuna ndutaura mbuya warutaura kuti unozviziva zvemachira. Wakakupirei usingazivi chiro. Kutakurisa iwe waruzviziva wakadi kutora iwe. Ayo inini boko ndakaita gondo. Ndakaita red ne-white ne-blue. Machira angari iyi wakapiwa hondo? Mazuva ndandiri muhondo ndiko ndakapiwa ndakatengerwa machira ndisekuru karume kai. Tiri kwaMurehwa taenda kunana sekuru wadzematunhu tasvika muplace. Wakabva nawo ino here kuenda kwaMurehwa nawo machira? Handina kuenda nawo ndakazototengerwa ndamuhondo. Hatisi kuramba kuti makatengerwa muri muhondo. Pamakatengerwa muri muhondo akanga ari echii? Anga ari mudzimu waituda bandiri. Mudzimu waituda zvabva kuhondo iwo wakaunganidza here mhuri kwaitaura kuti mhuri ndine mudzimu uri pandiri ndiwo wandichengeta muhondo mese omugera kusvika ndasvika pandiri. Pamusoro kuti mhuri idii
iziwe pamusoro echangamire kuyoko ndakaita ndakataura mukoma nababa nanatete mufamily medu isusu ndikati ndiyo problem tikafamba namukoma James akatsvaga jira ofukidza sekuru wako ndosva mukoma James akaine jira akandipa tikagara as usual. Saka izvozvo izvi zvebhadharo neyapaimba imi musazvitori negative kuti vanhu vauda kuti ndakashata kana kuti zvandakaita zvakashata. Aiwa, tikuti isusu kana mudzimu wakabuda kuhondo mukapiwa machira kuhondo, mudzimu iwo ukakuchengetai kuhondo kusvikira madzoka kumba, chakazoti masvika kumba makuda kurasa mudzimu wakakuchengetai muhondo dzese dzamakapinda chii? Baba mufamily mune maobhusiro zakawanda. Mufamily mune maobhusiro zakawanda. Ndaenda kuzinini machira chii vautaura zvakawanda. Ndikati newana wangu kubereka chaivo kati sekuru baba rasai machira ita muromo. Ndikati no problem. Ndikataura mukadzi wangu ndikati mai ndakorasa machira. Izvo zvinotora pawakarasa machira uruzoti wakarasa sekuru. Ndikuzizi. Saka sekuru wamurasa wakabva azoenda panani. Handichazivi. Saka sekuru anokunetsai bhozi kana arikutendera mumhepo asina kwekuenda anozokunetsai sei? Handichazivi. Anozokunetsai sei? Handichazivi. Ndini chiundiredza kapamo ndechekuti pamakapiwa machira mukuhondo handizi mukoma James papasina, sekuru Tobia papasina, vanhu vese vamuta nezvavaombosa. It was a personal decision. Ndati pamakapiwa machira muri kwamurevo papasina hama yanyu kana hwana yanga iripo? Papasina papasina ndizvo ndikutaura ka yanga iri mhondo papasina handiti. So it was a personal decision yamakatora yekuti machira endakudii ndakutambira handiti ndokubva matambira handiti. Saka mauya kumusha handiti zvaka zvisikazodiwa muvanhu ba kuti rasa zvaida kuti imi mega muzvifungirawo kuti mega kuti handichadi handiti morasa sekumatora kwamakadii kwamakaita. Why makada kuzoshandisa vamwe vanhu mukurasa asi mukutambira hamunhu akatambira mega? Kusangamira ndira ndivapo ndakakanganisa ndakarasa machira ndiri ndega. Wanangu wakati na mukoma wangu mukoma wacho mukoma family akati tengerai mumusha muno hatidi zvemudzimu hamubikwe wawa. Wandandoenda kunana mai ndikati zvinotaura ndichazvigoni. Asi bamwe makavataura here kuti doro iri nemachira iri ndo akandichengeta muhondo kuti ndidzoke kumba? Ndakavataurira. Wakati hazvina basa? Aiwa, ndakavataura namukoma wangu James. Nasi uno, alright. Nasi uno mukoma wamuri ndiye akaramba machira handi haasi here arikuya nemwana arikudiwa? Asiriye mukoma wake. Mukoma wacho uri wakashaya. Umwe wacho ndiye nomataura kuti mukoma James akashaya futi mukoma wangu akafa tete akafa ashaya. Saka imi sei maiita zvinhu izvo zvomuri vatatu? Mumba medu uyu asi kuva mushaka avo waenda kuchecha kunamata United Methodist. saka izvo vachaenda wakuenda kwamugodi. Kwamugodi wakuenda kwamugodi mukoma wangu ava. Ibhaka nyaya isiri yechechi, nyaya iri pekuti uyu sekuru wamamutaura ndewe musha wanga uri wemusha wese here kana kuti anga ari wemhuri yenyu chete? Wemusha wese asi wamwe wakasitadi kuda zvemudzimu. Batika wemudzimu wako nhasi mauya panapa sei iyo wasingadi? Ndakachedzwa. Imachedzwa ndakaisirwa meseji nemukoma wangu zvanzi uya kwaMutasa. Saka ndauya. Kare basi tete mukadzi tete Tetengo. buda imi mukadzi asi yanga ari kukomenda mukadzi mukadzi wani wangu
saka ndinomuda kutsanangura chii iye anotsanangura mamuda kubatsira chii hamusi wekumusha kwacho kaiti shangu racho rineinei harineinei saka chamunyedoroziya chii zvatisingade ndimunopira kuti varumovhirika kwavo nemadhisiyedza roo kuzi rinotokumari kutete mumusha tete uriva tete fungai titaurei zvamunoziva nenyaya yakava ndikutaurika handina kana chimwe chete chandinoziva chinogara yedu munharaunda imwe chete zvinhu zviri kutaurika handina kana chimwe zvinhu zviri kutaurika izvi ndasoti pamusoro handina chimwe chete chandiri kuziva zviri kunzi charisi wakazodai because kana warooro unenge uri kumba kwako pamwe murume wako unenge asikakudi kuti ufambe fambe izvo zvese zvaari kutsanangura izvi handidi kunyepa kuti ndinozviziva batika nokona retete zvandikuedza kutaura zvandikuedza kutaura ndezvekuti hanzvadzi dzenyu idzi hadzingaiti zvinhu zvemashavu emusha imi mwana tete musingazivi kuti mumusha nezvakati nezvakati wanhu wakuchinja maitire avo andiramba izvozvi izvi ndakatozobva yasamanisa ndikatobvunza kuti ndiwani akanditaura nezita rake kwazi muri kudiwa kwamambo handina iyeyo wacho kana kundifonera kuti go tete uyai kana kuti tete ndauya nechikonzero chekuti kune mwana ari kubudirwa kusaziva kuti zviri seri kwepfungwa dzeumwe izvi asi handina chandinoziva kana iye charisi wacho anopupura kuti handina kuziva kuti wakazopiwa machira kana uchini hatina kumbosangana ndiri tete wacho izvo zvataura handaziviyo kuti wanga ine machira asekuru ekuti achengetwe ndiwo mumusha hamwazivi handizvizivi asi chandinoziva mwana uyu wakaenda kukundo wakatoenda wakawanda mudzidza medu wari 5 iyeyu neuyu newamwe wese wakaenda asi kuti akazogadzirwa akatengerwa machira aiwa handizvizivi pane kuna wabvunza kuti mumusha menyu nini mamusina mudzimu iro inini handina kumbofa ndakazviona nekuti baba wangu wanga vasingadi kuzwa zvemudzimu because waiti ndinozobata nezviro zvisina zvekunyepa uye nezvino zvekugadzira ruwengo mumusha baba wangu aingonamata baba veuyu ndiye anga asingadi kunamata saka atsanangura kuti awa waienda kucheche handina kumboziva kuti mune mudzimu takandokura vachinamata ivo zvandoguma zvakadaro paitwa request nemwana wako uda kuti mhuri iungane nditaure zvandoda kutaura zvemhuri muri kuti zvanga zvakanaka ukanga wazvizwa ukagara wazwa asi handina pakuzviziva kutonzwa ndiri kuda personal opinion kuti kwazi ndiri kuda kuti muungane nese wana madiwa ndokutaurirai ndikulongerei zvakanaka kuti tizive tibudirwe pachena nekuti tiri kutadza kuziva vamwe vari kuziva kureft vamwe vari kuziva kuraiti asi chokwadi chinoti zvakatonaka atiudze isu tobva taziva kuti uyu unotambai uyu unotambai pamusoro wechangano newadare wese inini zvinoitwa nemamwadiwa kune kumusha waunganidza sindakaraurwa kwamukana ndoziva mukana inotoda kubatsira panyaya yekutaurwa yataurwa yakutaurisana nababa nabamuni kuti miesosoti zvakamira sei baba avo ndorangariri dangwe koya sekuru wabereka baba wangu wakabereka mwana wani baba wedu wachikawashaya vakazoita baba avo ndowanguvaimisi baba wanini lavumo natete geti ndowangariri dangwe mbava nasekuru wabereka baba wedu sekuru wangu inini wabereka baba wangu ndoranga ari second born kwava kwazoita baba
wana boni ncharisa ndenge last point ongorongani ongori watatu isu takaberwa 35 kumba kwedu takakurira kumusha pamba pakutaura vana tete sikutaura kuti dzimwe dzacho nyaya vangasikadi wasinganyadzi wasingawanonga wakasangana nazvo zviri kutaurwa kuti baba mini wakabudirwa inini ndakamira pana nemaziso angu nenzeve dzangu kubva ndichikura zvakaitika wauya wachibva kuondoinzi tabudirwa wabudirwa ndiani ndoona sekuru ndisekuru zvaitika zvakati asi baba weawa wababa mini lafu wakanga wakawa takazokuberekwa wanga wafa sekuru CD akanga asara sababa ndisekuru wangu asi wangu waripo saona nababa weawa ndobva zvataurika unzi acharisa wazobudirwa vatanga waita zvemadoro wachidini pazvanzi mumwe musi wakabikwa doro rabikwa doro mbuya vangu wangu waripo wabereka baba nambuya mudzi wataurwa ari kutaura pamwanapo wakanga waripo ndobva wamena wabudirwa mena vanzi wakatara kumatsapi ekare handiti aitsikwa matombo kudai ndobva wazwa kuti wana sekuru wemumusha wekutaurwa iye ndobva watora dombo ziguru ndokungatozidza kuti matsapi anga aine matombo mahombe ndobva wada kuuraya chini kuda kupwanya mwana wavo baba wavo wakati saka iwe uri sekuru rudzii unodini unoda kuuraya chini unoda kuuraya mwana wako ndobva sekuru wangu vaudzwa nevanga vangu varipo ndozvaita semunhu anga asaona anga ari kubata akati zvamutoda budirwa nasekuru mbirira isusu baba wedu hatina muzwa kuti munomunoitwa zvemudzimu asi kuti sekuru wedu waiziva chinyi mushonga kuti muti uyo neuyo neuyo unodini unorapa izvi kuti munhu woti ndine mashai zvakazodai hatita se harizviziva tiva tazoti garei fesibhoni yemba medu achitanga kubuda mazamu abuda mazamu ndobva abuda mumba ini tairara inini nehanzvadzi yangu iri apo funga pamwe achanyasoziva tairara nasekuru nambuya mukicheni sisi wandobva auya festival ndobva abuda bvauya mumba muna nambe kochinyi akanaka zivo asina kupfeka saka papainainzi maifunga ichidzanga mumbaiko achidzanga irikutaurwa iya ndobva auya mbuya adaidzai maifunga edu anga akatiza saka taichengetwa nambuya zvanzi ndiwo amaimaiwanawo regai vaita sejirawi mafunga inobva auya kumba mafunga yauya pasvika mwana kuti mafunga yaona zvikuita mwana ndodini zvikanzi hana paunicharisi waripi waripo pamba pavo but nyaya dzemachira idzi wanana mbuya wedu nenyaya kuti wanzi wainamata mbuya wangu ini namai avo havana unga uri mivovhu nenyaya dzotauriwana pakabuda sisi wangu achidaro ndobva adaidzwa munini ndobva auya achisvika vamwe ina hanzvadzi yeziteti marita kwabva ati iuyu ndo zvinhu zvitabvisa panani pana marita izvi mbuya mafa nembuya mudhi maiwe uyu nambuya wangu kati saka iwewe uchati wabvisa zvinhu uchiisa panani pana herike pane muzukuru wangu mazvibvisa zvabvepi muri wega muri mamenito wangu wainani kasaka iwe chazuri chii uri muroyi akukati iwe wazobvisa zvinhu isusu wana maitiri muno mumusha sei uchiisa pane muzukuru mwana wamukoma wako wakafa zvambofamba sei uye zvinhu zvacho wazviona kupi ndokuzwa panoti machira akanga ariko asi kuti zoti anga akachena here kana ndanga asinasi asi sisi wangu wakati kudai totaurwa umina akauya akati ndo zvinhu zvatabvisa izvi wabvisa panani pane hanzvadzi yavo marita masvita okay right kuchipigarei pasi pano mwachine zvikuda kuvhunza here vana madiwa because chinhu chandisina kuzwapo handiti ndinoziva kuti chinhu ichi ingozi here kana kuti mudzimu wemusha because ndati kuda kuripwa here masazi vataura bambo ati chii kuripwa kwangu hakuperi ndinoripwa nekusingaperi asi chikumbiro chake ndechekuti ndoda chii ndoda kuti mhuri iungane ndiitaurire asi pane nyaya dzabuda dzakawanda odzo dzisi kunyasa kudii kubatana kuti nyaya dzacho dziri kutinyi pataura nyaya yegonzo handina kuona the effect yegonzo racho ndobva pasitaura nyaya yekushayikwa kwehembe kupi kuchipatara handina kuzwa zvakaitika ndobva pataura nyaya yeziso kuti munhu akaoneka asina ziso rimwe handina kuzwa zvakaitika
akamukona inyaya dzakawanda dzakaitika but handina kuzwa parunzi pakashayikwa hembe takadai hapana, pakashayikwa ziso takadai hapana, gonzo zvarakadai takati tikadai hapana. sei gonzo maingi yanga ndiye vaigona kutsanangura nyaya yegonzo. Nyaya yeziso mufi wakonzeresa tisati taiga mufi ari mumba ndo pakatanga kubudirwa mwana uyu achitsanangudza nyaya dzake kuti endai motore ishe kana muprofiti kana mambo. Nditsanangudze zvinhu izvo ndirura wakuru vanhu ava waripo wazoite uchapupu. Ndakagona kuzoenda kotora uyu Medzani ndikazosvika naye kuma7 achibva atsanangudza. Wakanga wa2 vanhu vanga vari kubudirwa mwacho uri kwarari vanga vakubatsirana newe. Ndo zvandiri kuziva waitsanangudza nyaya yekuti unganai ndiyo nyaya huru iyo. Akati imimi hamusi kuda kuunganidza vanhu yaane nguva yakareba. Nyaya ndakamboenda Harare ndikati ngatiungane wapwere wakauya wanganingani ndikati mangwana toungana hapana kuzouya munhu right. Iyeyu ungoti akati gare zvikanzi iwewe hausi kuda kuunganidza vanhu. Ndikati ndiri kuzama kuti nditaure kana kuvafonera kuHarare ningotsvaga vane vekubata ndoti fonera vamwe. Kuti munhu kana uri mudzimu wemushauri unotina wega. Saka tiri kumutaurira iye arikutadza sei kutina wanhu. Waibuda achiti ndakatorerwa ivhu repamakuva nemapikisha ndizvo zvanditsikiririsa kuti ndisabude. Izvozvo ndokutaura kwakaita kekugumisira akati ivhu repamakuva nemapikisha aitorwa ndizvo zvaita kuti nditsikirirwe. Handizivo kuti saka ndiwo maziviro andinoita sekutsanangudzwa kwaaiita. Imimi makambofamba here muchimbobvunza kuti chiri kunyatsa kubuda apa chii? Ingozi here kana kuti mudzimu wemusha? Apa uri kubudirwa ngewasi waichitaura pfiro dzavo ndo zviri kuitika. Saka ingozi makambofambawo here kutsvagawo imimi mwega. Takati isusu iyeyu ngatitaurire semunhu wabuda. Hatina kufamba. Chinhu ichi chinofanira kukonzerwa neumwewo kuti chinhu chirapa ndicho kana kuti ende wokwanisa kutaurirana pachezvavo iye nerimwewo svikira. Andingamutora nyaya kuti pano mumwe aitomobudirwa naye wari 2 ari biye uri kwaHarare sei muri kumusiya kwaari nekwaigara uyu nekune uyu zvakasiyana kure kwaHarare. But kana tati kuenda kwamutare udare kunoita kure sei? Haana kumbongai ataurirwa nyaya yacho. Saka uyu akati hambai kuna mambo ndoite zviro zvizvi mambo aripo. Mambo ndiye uchatipawo way forward changamire stiri wadiki hatizivi. Asi mambo ungotaura chiro zvemakaungana muripo mwese inomukama makaita hafu mambo unguti ndinofunga kana vamwe vacho kuvati vauya vauya ngekuti panhamo vakazi havana kumbouya papanhamo izwai baba ini ndoda kuti chinhu chinyatso kuvherifya kuti chinyatso kutaudziwa kuti chimbori chii chiri kumbotaura nezvei
chinoda kuti chii chiitwe zvakunemi tsangamire muchiita way forward. Isu hatina kana problem. Ndinoda kuti mudaidze vanhu makuziva kuti chamudaidzira vanhu chii. Uyu ndiye vakati daidzai vanhu nditaure zvandinoda kuna mambo mugese yakaungana. Zvino ndazvinzwa. Andikawanguva yakataura kuti ndoda vanhu. Asai zvapera. Saka imi mauya kodini musina uringana asi makataurirwa gwara rekuti mauya kuno kodini manje. Mauti hamuna kukwana profita akakwana saka tauya kune munhu mukuru. Alright, taura tizwe uchine zvimwe zvekutaura kuti handitauri zvinhu kana vanhu vasina kuungana. Saka kuna mambo wingima vakandiudza vachiti vakataura vachiti tichaungana nemusisatete vachitokuona kuti vanhu vacho havana kuungana. Chita kuti vanhu havaungane. Ndinotaura ndichiti handigoni zvinhu ndiri ndega, vamwe vangu havapo. Vamwe wako hapo. Umwe wako asipoti yani manje. Ari kuharare. Ona ichi zvandakuita ndiani ari panzara. Onekwa doti ambooneki wambotaurirana timbozwe kuti tikuita sei because kana takadaika handitava tukuenda handisikuona direction yacho because already ka autaura kuti iye haakwanisi ega kuti adaidzo umwe wake pasina saka it means kuti wekuharare anofanira kutouya wotaudzana woita zvauri kuita vanhu varipo wese wotaura zvauda kutaura because inini kwandiri handisi wandouya kuti ndimubatsirewo asi zvaari kutaura chaizvo chaizvo nezvakataura kwamuri chakasiyana chaicho hapana because nyaya ingori pekunzi doti muunganidze chii unganidze pamusoro ndifunga ndikanofanirokutanga kusvika mudare rakafanana nerino kana ndikarasika munhu ndondibatsira patakatanga kuzvinzwa pakashaika kupedzisira mwana wabamainini kake ndopandakada kunzwa kuti ini ndakatadza kuuya kunamo nokuti tamukuunganidza mari yekuti bhodhi uye kupi uye kumusha ndichizonzwa vanhu vaungana pakasvika bhodhi ndopandakadzwa kuti chini mwedzi miviri yakabuda iri mingani iri miini ndopakatanga zvinhu zvekuti pane chii ndoparusanga rusvikiro wanga varipo zvanzi wakadzingwa mumba makamine chituna munenge makamusina vanhu here wanga varipo mufungwa anogona kundibatsira vanhu wakadzingirwa wakadini wakaenda pamwe nekuda kwokuti zve zvavanhu wakadzingwa wakaenda uchinzi pamwe ndima waroi zvazodii izvozvo ndo zvimwe zvakonzera kuti vanhu ivo vasata sei wasauyi uye zvikadii tikabva panapa tichiti vanhu vadzokera kumusha wachandodaidza zvevanhu kuti uyai munhu akambodzingwa uya pana titena umwe ataurwa anabaonini chawagara wasina kuuya saka ndizi kuti tikadzoka kumba tinokwanisa here kuzoungana kana kuti no zvakatanga pari zvakatanga panhamo ndopakatanga kudini ndopazvakatanga kudini ndopazvakatanga kudini kutaurwawo ndichingonzwawo akutosangana nazvo ini ndike kutanga asi vanhu vanga vanga varipo kusanganisana neavo ndo umwe wacho waizwa wakadzingwa ndimunin'ina wavo handina kuwadzinga taurai chokwadi ndakataura ndichiti nawo mava kupiko nawo mundiani nawo nawe getuti taura chokwadi segera kufambisa zvokunyepa iwe chejerera okay ndakuzwa chichaisika endai panzava ndinoti zvizikanwa chingura pachii then mupiwa direction yedu makuita sei because right now handisi kuona picture yedu kupiwa yacho handisi kuona saka chimwe endai panzava mubatswa newakuru walapo wambotauri nemunhu
kuti munyatse kuona direction chaicho. Yes, endai panzvimbo. Torai munhu wenyu.